Good morning, members. South Africa has received the money, and they said that they want to start off with payments for the 1 million to Better Brands, which is what we had signed the contract for. Then after the holiday, we've been able to engage them because we had agreed to top 7 days. Marisa zovanetsa ne-money laundering act kuti vaitenge as if vari kumhanya stere kuda kubudisa mari. So for Easter purposes ndaisa. Masquerade say Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karige kutanka kukuya panino channel. Please don't forget to subscribe. Kana chukua gara waka subscribe, don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe tawigira another audio ya lika ya buditswa na Aakadya Chivhayo. Chivhayo ndofunga ani another audio yakambobuda yataka kuratidzai achitaura yachiti President Emmerson Mnangagwa akababata kuti dzvi. So right now Hapana another one yabuda Chivhayo achibuditsa information on the corrupt tender ZEC yavakaita akarivila vanhu vese vakapiwa mari, vanhu vese vanga vari mudeal irori Zimbabwe. This deal riri worth 40 million US dollars. This Zimbabwe Electoral Commission deal Zimbabwe. So Chivhayo abuditsa ma details ekuti ndiani akapiwa mari pa one of my series of payments akaitwa Zimbabwe. In this audio Chivhayo akabuda charged one of my payments yakasplitwa around Easter holidays. Akatora yachiti 1 million yakasendwa to Better Brands security iri South Africa. Akatora yachiti this 1 million yakasendwa from the treasury in Zimbabwe, depositwa into an FNB account. It was sent on branch by the owner the Better Brands Security, South African registered entity Better Brands South Africa. Owner na Scott sakupwanya. So Chivhayo akabuda achiti pa this 1 million sakupwanya aipiwa 350,000 USD. Then Aakadya Chivhayo akareceive 150,000. Moses Pofu akareceive 150,000 zvakare. Mike Chimombe akapiwa zvakare 150,000. Then Priscilla Chigumba, the ZEC chairperson, akapiwa zvakare 100,000 USD. Then DG, the Director General Isaac Moyo, Director General where the Central Intelligence Organization, akapiwa zvakare 100,000 USD Zimbabwe. Vanyaya shamisa vanhu vazhinji Zimbabwe. Charo kuno kwazvina Kumira Mushe vava kunetsana. Top officials eZANU-PF vasvika pakuissue ma-statements achipa warning kuna Aakadya Chivhayo achiti ngaasatambe nezita raPresident Emmerson Mnangagwa Zimbabwe. Tikaziye kuti munoona sei nyaya iyi news yakabuditsa nyaya iyi ichitaura pamusoro pe-this deal. Vachitaura vachiti even though Chigumba ari kuramba kuti she was involved in this deal, information iri kubuda ndeyekuti she was the one I negotiated this deal Zimbabwe iro rakatambwa nana Aakadya Chivhayo nana Mike Chimombe rekusupply the election material. Vanakawanda vachema vachiti how can the CIO boss and the ZEC chairperson be involved mu the deal rekusupplya my election materials nyaya netsa Zimbabwe. Tinoziye kuti munoona sei nyaya iyi. Toda kungokunzwisai audio raAakadya Chivhayo achitaura pamusoro penyaya iyi mwamatudza zvamunofunga pamusoro penyaya iyi mu-comment section. Good morning, members. South Africa has received the money, and they said that they want to start off with payments for the 1 million to Better Brands, which is what we had signed the contract for. Then after the holiday, we've been able to engage them because we had agreed to top 7 days. Marisa zovanetsa ne-money laundering act kuti vaitenge as if vari kumhanya stere kuda kubudisa mari. So for Easter purposes ndaisa pressure kuti ashamatisire 1 million edi at least timbotanga kumhanya. So as agreed, Scott otora 350, inini 150,
Mike 150, Mpofu 150, then Moms were to up 100, DG to up 100 to make a total of 1 million. And 150 by 4 is 600. Then Scott 200 yake to make 800. To work as 30. Scott takes 350. Posara 650. 650. Moms on oil 100. Posara 450. 450 to split at 33. 150. Saka mari yese ikaenda 18 million rands account kwa Scott. It's a new account yakavhura last month. No freeze wo FNB go. So can you send me my bank accounts yenyu? Mpofu yake, Mike yake, timboti dzitwe makusena naye idzodzo ma 150 wayo ndisiro yangu. Then the rest we talk next week. Yeah, okay. Can that please send them as soon as possible? Thank you. Asida involvement yana wakawanda panyaya impofu. I'm very disappointed. Une dzungu rimwe risingaite. Ana Chief Jose wakunoudza, "Hey, mumwe wako akadai, hey, chino nechino." Hey, Chief Jose is my best friend from 1992. Ungandidaro shosho kuenda unoshanda na Mpofu ndiri stuck zvandakaita izvi ndikuti vanhu vakandikanya panyaya yembudzi vada kuti vari kundithreatena uenda unoshanda na Mpofu. I told you, let's do this privately. But you are going all over the show saying all sorts of things, all sorts of threats. Hazvipere mushe. Hatisi muzoti simba racho raona rabva rawanda sterek sei. And to be honest, even zvese zvemakambani ako zveprinting zvese, to be honest, I'm not even interested. I want us to finish this next week, topedza, then we shake hands. Because this is pointless. I'm saying we are teaching Shamari. I have an opportunity. Now, if you want to zvematende zvako waita zvematende mukoto mucontrol ikoko moita mari yenyu munozoti yoti chakwa yakati ndingapindire zvamuri kuita nema partners enyu amuri kuita ikoko. But then you are causing a big man. Honestly, kana kuti kubroka kana kuti chikuri kupa that excitement kana kuti disrespect. I don't understand. 2 minutes wafona pa 2 minutes wadai. Why are you involving an Jose? Wapinda papi? Why can't you be calm, Sakamarada? Anagana chautara na anyone. I'm just disappointed. And sorry to say I do. This is later I'm no longer interested. Because it's not worth my while. Every 2 minutes azvipere Mushe. Hey, zvakati. Shamari. I don't work with people who threaten me. Ndoshanda nelove. Tichiwirirana, tichionesana. Tichikudza ma-facts. I prefer improve your argument. Don't raise your voice at me and this monoko. Improve your argument. Taura ma facts. Say hapa yemutara chokwadi, but no point yangu ine. Hapa already say zvese zvematara chokwadi. Tachikumburo mukadai. What do you think? Kuti kadai. Kuti 2 minutes asipere Mushe. Haina ndisi munhu wejambanja. I've lived that life ndikaisiya. Ndiri munhu webusiness. I sit in boardrooms to taurirana zvakanaka and people shake hands. Kantadza kuwirirana, whoever has the final say makes the decision. If people think that this is the last job, they say it's still okay. Hapana problem. We're still friends, you know. It's just disappointing. Anyway, do to me my banking details as fast as possible.